Adati anichaendiba Cape Town. Mari wanosarana ndozari ndiri mwana wanyika. Wanina wamudini wangu ukandondisiya mandirasi watu wangu. Ukandisiya mandirasi. Azari zamudini wana mairudo. Ziti ya ukandisiya ndarasika. Jimi ajata. So ndakati anichae. Zikati namai. Ndakakubereka yokuite basa ramai. Ndinoigwa nevanhu vari kuno vanodiga enda kubasa. Kubva musuyo ndauya ndikutaura pekuti hakuna wakasiya hama dzavo wasingazooni zvishamiso. Kubva musuyo ndabva ikoko mai wakasimba zvovanga vasina kumboita kusvika pari nhasi. Takauya kuno takangosungira kamari yekuti tichadzoka sondo inoya, tichadzoka sondo inoya. Handi kuti vanorarama narimba, but period yavanotora tauya kuno tarisingazvifungiri. Mwari ari kuzadzisa kuti handiwe unochengeta mai wakoba, ndiri ndinomuchengeta, iwe enda kupi? Enda kubasa. Wadzidzi wakusupika nemhuri kuti taifunga kuti tiri kuteera munhu kwaye anotaura kuti ngamira iri nani kupinda nepamuriri tsono pane kuti tipinde musha wamai. Aiwa kana zvakadaro takasiya wakati vedu takateera benzi. Masikati ano bvumidzai soko ribate makona zvese eupenyu hwako. Bvumidzai soko ribate makona zvese eupenyu hwenyu. Munoona kuti vazhinji vanoda kunamata asi ukamutsiura kuti chiregera doro yo ndakaenda kuAmerica inini wanomadoro wani ndakazodai ko chakashatapo chii. What is wrong with that? Panike pana nekachirungu vangeri rati zvimwe zvese vakanaka regera kumwa yo. Tine maareas asikadi kuti vhangeri ridini risvike. Vanhu vanoda kunamata akazoti aiwa tinotaridza mucheki. Kutaridza ndochicho ndochii chamutokutaridza izvo ndochii. Tine maareas asi kusvika pavhangeri tinomuda Mwari tichiwa very respectful tichibvuma kupfeka uniform asi kuchizochiita vhangeri ngarisvike pekuti usarove mukadzi. Ndakabvisa marini mukadzi hafaniri kutitonga umba munhu aiwa gadzirisa area vhangeri risvike usarove mudzimai baba. Gadzirisa area usarove murume baba. Tine maareas asi kusvika vhangeri. Chengeta mukadzi wako umwe chete. Unoona umwe ane 4-5 nema outside wana manani resident. Kune wana manani resident. Zvimwe zvese wakanaka akaipa panapa unobva vati akwenda unenge asi kune tikuchekwa kuti manani resident. Ende zvimwe zvati munoona nemabenzi chaiwo anoiswa pamiri mabenzi munoti akaiswa nemhuka one. Tine maareas madhaki areas asi kusvika pavhangeri riri kugumapo rinoguma zvimwe zvese tosiya. Ndakapoti rimwe zuva taiwana murume akatama bhokiseni maningi mai vanomuziva ai kana achimba anobva aipa achitoita zvivaita bhokiseni. So taizokunamata baba munonamata zvesu asi bvisai hasha vaibva achema andodara aibva achema asi aizochema achipa zvikonzero zvati ndakadya muti wehasha zvino uri muropa ndoitawo sei. Munoona kuti zvimwe zvese very good asi kuti vhangeri richisvike pekuti hasha regera mapuresa romubhara. Masikati ano Jesu ari kukunangisa achiti kuti kare unoita ukandaka unoda Mwari asi pane chimwe chiro chaunoda ukadii mandituka muchechi mwaibvasira magara pabereka rikaitauriri Mwari ari kuti very good woman anoda kuimba magwaya very good woman asi pane kakadhaki kona kari kuti Mwari vhangeri ngarisvike ipapo.
masikati ano shamwari dzangu tisalimite nyasha dzamwari. Mwari ari kuda kusvika all corners of your life, all corners of your life. Mwari ari kuda kuti asvike tigare tiwane nhaka yeumambo hwaMwari. Uhodhaya rakakumbira tigare nhaka yeushe hwaMwari. Ngatibvumite zvimwe zvacho hatizvigoniba nesimba redu. Ndakambogara neshamwari yangu kune mapirisi kare kare ichiti kuti kutomwa nemabhunu kuno kwakusingauike nyoreka munozviziva. Vaibva mapirisi anonzi akagadzirwa nemukaka wenguruwe achida kuedza kuti fodya aregere. Tikati ukamwa mukaka wenguruwe fodya haudini, hauye fodya inopera. Achitumira mari kuno mapirisi aya achiuya achimwa hauye fodya inokupera. Tine maareas dzimwe nguva asingapedzwi nekugona kwekuita kweduba, anopedzwa kana mweya waMwari wadini wasvika. Rimwe zuva akaita serious, wadikani akauya kugamba pamberi pawakuru, ndinamatirei kuti hauye fodya ipere. Ndamwa mapirisi ndadini fodya handichaiti. Wabvuri kwakuisa maoko, haikona wafundisi wabvuri kwakuisa maoko pamusoro wachimunamatira hauye fodya ngaipere. Zvikanzi une fodya ere muhomwe, zvikati ndinaro. Kandiudza fodya rake kwakugara batwa newabvuri wachiimba fodya hauingaipere. Kwakuchakutwa star kune yanji star amberi wakamokuta kuchaiziva yanji star kwakunamata wapedza bvuri wakaisa pasi apo wachitsika-tsika wachiimba wachitsika-tsika star wachitsika-tsika wachinamata. Zvikanzi from today hauye fodya yapere ende ndo zvakaitika. Tine maareas hatizvigoni tegava wadikani, asi kana mweya waMwari wasvika zvinongoitika automatically. Zvinongoitika motozoona kuti wakomana ndiye akunongedzwa murume aoneaso dzabviswa naJesu. Bvumidzai kuti shoko risvike mumatani areas muzita raBaba nerimwe reMwanakomana neremweya waMweya. Tinomutenga Mwari masikati ano nechikomborero cheupenyu. Tine maareas Mwari atisingadi kuti vhangeri risvike. Tibatsireiwo katenzi kuti makonasi ese eupenyu hwedu anatswe nevhangeri. Tinozvipa mumaoko enyu muzita raBaba nereMwanakomana neremweya waMweya. Amen. Imbirei mabvumi tipinda paurongwa hwechirariro.